Isunga Silva, most recent Silva, Natchanakura statement. Jangan ada tiba-tiba wawunya kiri dia. Ada usinya tu sangat ke angka memboya angka cuma dia itu nanti angka sehingga isi full detail juga. Ada usinya tu sangat ke Silvia Mnyanzuri dia. Isso só não gosto de cozer. Agora de ganhar com Silvia. Kaurisa. Wana bana matombo panza budarere nyaya dzedu dzemunomuka wanya uya kuno kwa mambo ka inini pasina vanhu ava ka handigoni kubuda neanzi saka vanofanira kuti vanzwi bhozi kana iwo wakatadza kunzwa vanenge vachida kuzosumudza anza dzako dambudziko rako ka usanyanya kuritarisira kumberi kunoku ritarisire mudare munhu uchakubatsira hauzivi paakagara izvozvizvo achatobatsirawo futi isusu sei sedare chitaurisai ndingatoone nondi akamagarawo hama dzangu dzepamuyadzure maringe nekurwara ndiri kutorwara kurwarisa kwemene kwete zvekutamba ndosake taurawo pamabongo munhu ndekubudikidza ngekutorwara matambudziko acho akaoma ndikati ndapedza ururwara nei ndinoti panenge ndakaata kudai ndinondokarukawo mvura yandobudawo pandakaata wonawo kobudawo mbonye rinobudepo ndoita hamba tendere kuzwa kunovatwa ngemunhu ndisikazivi ndopedza mukakadzi chindoaneiwa ndopedzazve kuti mari inenge ndatumirwa kuti mamunhamba ndoni cheinoshandawo chenenge ndationotengeswawo pamhatso zvakadai mabhuri haatendi vanhu kundokwereta kubhadhira kwacho kwandaabopota ndikutotava naanhu ndopedzazve kuti ndichishandawo kundoto mari inenge ndakabariswawo nemunhu wangu ndondotorawo pandoko penondotorawo ndeiti nganditengesa mari ndakumbira unotonditunga usinawo tsarukano nditiwirirane kunoshuka mukati memhatso ndopedzahe penotinoorimawo munda ngandirimawo chimunda chedhora mopedza obata ndorima hehakera ndorwara ndikavaenda hekuchechi ndorwara asi dambudziko iri rehope rakatanganisa ndafunda ndiri grade 4 vati unonzwa mazama achiyamwiwa nechi mvura inenge ichibuda kuita sei inobuda itoriwo iti asaibudingwadini kozoita mati chii futi chikonye chakaita ungatei chiurumurwi sozoni chinenge cheitohamba soenda ndotopasa kutoti ndotochibata ndotouya ndeitondomunasa kuti chomwe chakambomira sei chinobuda pamwe chete newetiyo gahwani kahwani amini zvine nguva yakadii izvo zvechikonye zvine zvakatanga gore rine riviri zvakaita 3 times zvichibuda asi zvekuti ndinoti ndaita weti kwemagoro ndotobva tapepuka kudai ndoita ungatei kuwatova munhu ndisikazii zvaane nguva yakatoreba ndichine mwana wekutanga ndaane ana 4 kutauri chikonye chikabuda chinobva chine chitori chipenyu live chitori chipenyu mochiuraya chobuda chimwe kuti chinozondobuda penongetehewezi chichingobuda zvichingodaro kana kutosvika ka20 katete chatobuda kamene hachichabudi then after inozoita heweti chobudahe chindori chimwe weti yamunoita yemistake makarara ndakarara kwete yamunorasa yekuenda kwete kutoilet inorasa yamunoita mistake makarara kuzviwetera ndopanobuda rikonyeka kara nemurume mubobobo zvakaitei ndichazobva sinongati mubobo ngoti ndinotozvita ndatopepuka uyu patoti njanja weti yonayo pasitorina weti apana chinoitikira vanimwe zvakatombobuda nditoriko ndakatosvipa he 1 time ndisoti weti
maperiodi wopedza mbonyero nguva shomani. Vakarohwa Eya, vana vangani ndine 4. vakaita sei? One une Ano boys girls vasikana vangani? vasikana 2 vakomana 2. vana baba vari Baba vangu vakashanda. ami murume Murume uripo prison. maane nguva yakadi Haana nguva baba. izvi muchiita problem Ndichiita problem ndane nguva yakareba. Totoita kuma 11 yefuti ngozi zvakatanga ndato 11 years 11 zvakatotanga musati mabara zvokuitika. Eya, muchi kumba kwenyu ndichitori kuma ndidese. okay saka murume akatiri Hapana, haindoti ngatinamate zvichandopera titoona mwamaro kachona zvinhu zvazviperi ndozama. baba ari Baba akashai baba mai akashanda. rii Akashanda, mai akashanda South African baba vakashanda ndibeti. zvakazosara zvototanga usisina vabereki Ehe. hapana nina kana masisi Ana sisi ama amai ariko. wakambofamba Ai ndakafamba nguva yakareba. hanzi ndiko waifamba Pataitofamba zvaindozopa chidhoma chekukuwama. chidhoma hanzi chakafamba Chidhoma chakangoiswawo ngemunhu painomboitwawo mari. hatingoitwi chidhoma ngemunhu uri kufambaka munhu tingadai takazare zvidhoma kamunhu Ya, ino kutoresa kwengangazanga ndoprofit. hanzi chidhoma yes nyaya zvauri kutaura panapa chidhoma Amen. ndo zvidhoma yes that's the way the case is related to Yeah. but chinenge chiine munhu o vanhu vanonga vakazviita vari kutobhenefita aita mabhizinesi kana kuti vari kutoita zvavari kuita wakanzi iwewe ihama chii wakatekwa advantage waonekwa kuti maparents afa munhu iyeye ubva atoona pekuisa zvinhu zvake nai iri hama tingazviisa kumurume wako irezvi ungaiti hama Ipapo madzi anichazimba kuti nichenoda kupona. Zvazi kumurume zvazi toda kuona mafambiro acho haukoni zvekudaro ungadai wakapona uri kuzwa kuti haukoni kufuma hazvisi tochida kuziva mafambiro ezvinenge bhodzi tichitobvunzaka Amen. teti utotsvakawo kuponesa ende uchipona hauti ukaenda wadhouta kuti ndipe mushonga uyu neuyo uyo wamati munoda kubayira ndidi kubayiwa ndipei ndimwe isusu tisitokuponesa tisitoziva remedi yacho tisitoziva mushonga wacho wakamboirwadziwa nemusoro wakamboita hedheki sindiwaparwadzo wakamboita hedheki Inotoitika yakatowanda. sonaudi ukaita hedheki handiti unomwa mapenikila Yeah. unodi kuisa munzee kana kuboora buri kuisa mumusoro macho muri kurwadza Zvinenge zvakorereka. handiti uchimwa mapirisi unomwa kuisa mudumbu asi achirape musoro. saka isusu manjeka ukauya uine problem mumusoro tinokupa hatina vachetinoisa mumusoro iwo uruda kuti tiite solution yekubva tatorapa musoro kuti riri jekiseni wakubaya musoro wacho tinokubaya kumagaro tichirape musoro usanyanya kutarisira kuti ndodorapwa ichi ngenzira iva te tichida kuziya tione mafambisiro edu atoda kuita saka iwewe une vanhu iwewe uine mazita ana oniasi ana farai ana chichichichi uri kuti ava tiite sei watiri kudii Ava ndikutowo vadaidza kuti vanibatsire ndikuti ndiri kurwara vakatomira sana baba nana. Ehe, ava izvandazi yababa vangu. nditeta Aya mukoma nemunina hena baba vangu. ndana baba Ehe, vamweni vava vana vese.
Saka baonana baba. Panga na baba ngani. Awaka. Awandi baba futika. Baba futika. Na baba. Na baba. Uyo mwana baba na Baba ruku? Uyu si? Mwana wakafana nini? Ndio kwande. Iya mzazi ya huyu. Saka ana baba ngawe Baba ngawe. Baba ngawe gara. Baba ngawe. Mwana ngawe ndio. Bozi nyaya iri kuenda kobatanana na baba. Ana baba chichemo chauya nemwana machizwa tete. Makamborizwa here dambudziko iri? Ati makatanga kuzvizwa ri? Kare. Makanzi kudini? Makanzi kuti? Handisizwa. Chii chaisi chakashata? Taurai pachikuru titi gamudare kamunokutizwe nyaya murungotaura zvekuti anyone can say that makafamba muri baba. Hanzi chii makazwa kuti chii chiri kunetsa pamwana? Azvorirai? Pamiri pake pakashata asi anhu achaendete kuti pamajara kuti ndaimotore mvura yakadai tinamatirwa hatina munhu atakanasokuzoa Mukunda wenyu dambudziko mwana mukunda dambudziko raataura muno marinzwa makatanga urinzwa rini? Vanga asiri vambotaura vaizwa kuti asi musikazivi kuti chii makambofamba here? Ko baba nyaya makamboizwa here? Silivia auzimbotaurirana baba keno? Waitaura kuti ndozvemurutaura mastate matiti utanga utozvizwawo mopedza moti waitaura Andi zvinoita kuti zvakandoita kundosiyana siyana ngoini saka ona ite iguma anenge eitaurira chii anenge eitaurira anenge ataenda kogumisawo kuri kuna amweni alright fine tauya tiri pano mwana uri pano tete muripo ana baba waripo mwana aripo mwana uri urwara dambudziko raari kutaura muri munzwa kuti anoti akarara anobuda mvura haisi weti mvura inongobuda obuda futi negonye pese paanobuda mvura iyoyo panobuda negonye otori live otori uraya arara another day orara futi obuda mvura iyoyo negonye zvichidaro upenyu hwakadaro munoona hwakaita ungazvigona here kuti every time waita woona wakarara uchimuka uchiona wabuda isiri weti ongoona yabuda waona negonye unouraya mangani? ndoti mataura ari kuzviita nemi ndatorwadziwa ndizvo kumba kuti usho unotorwadziwa zvimweni kana zvichinge zvichiitika takakudaidzai kamwadai makauya last week murunzi kwesemi hamuna kutombouya masamona atuwa 3 unai munhu aine dambudziko muda kuti itete tinokumbira kuti tainga tisimbotsvaka mari saka taikumbira regerero kuti hauna patakaita mari ndi yakatoti inonoto kuti dziwo asi kunonga kwatakaita taikumbira regero teikuita alright fine isusu manje ka hatisodawo pedzi nguva onai nguva dzacho kwetari sana baba inu nemi mutete wacho toita sei? Tauya kwemunhu mutatu tikumbira kwenyu kuti mutibatsirewo pane mwana wedu unorwara teitawo kuti tibatsirewo mwana voda kubatsirwa kuti vaonekwe kuti chiri kunetsa chii ende zvinogadzirika sei? Mune mari iri? Mari, mune mari iri?
kuti kuonese anhu mwauya anhu auya nyaya yemuri angazikudzai maona muri vanhu vakawanda mweseka munodorongana otherwise mari irudiwa ngerudopuwa munhu wanenge anobatsira zvimwe zviro zvacho muri kuona dambudziko rine mwana wayo muri kuona rake mutori nenyu futi matambudziko enyu emusi kutoziya naamwe emusi kudo kutotaura naamwe emuchatozwirepi saka dambudziko tambozvitaura kuti ngozi chikwambo mumusha zvezvi chinonga chiri kuataka munhu wani asi zvazonatsa kuvhuzhurwa munozoona kuti inga nesuwo amweni monotobva panapa kwemwakazi hapana basa ratoyo musikana waikuramba wakutoda nhumbu yairamba kubata mwatoo nematwinzi ngekugadzirisa zvinhu zvinenge uyu anenge achingobudiswa kuti muoneswe kuti hamuna kugara zvakanaka imwi mofunga kuti dambudziko rani rake nderenyu semunhu sekuuya kwamaita maita zvakadii zvakanaka ndo zvatei tichitarisira saka ndati mune kachimari here mapedza mafigures hatisi tinoida toda kuziva kuti munhu ukanga uchifamba uchida kufambira nyaya dzaunoda kufambira panoda kai kachimari hatingati mafiga yakati zvetisingati ngezvekuzoti munhu aapo oti ndodo mubatsira kwati titomborina taneta nadzo nyaya idzodzo iyozvi zvidai mandoti hamuna pemuinapo taindotaura kuti muuya musi wa 16 ngekuti munhu wacho unonga arodoite basa iro rero besides kuti munozotaura naye pane pachida kubudaochi mbichana kuti zviendeke maida kutaura yese ndo baba hapana ere vamwe kana hanzvadzi dzavo iwo teta dziripo kana ndo vatosara vakutokaunirwa kuzi ndiwo baba panongogara uripo apa unonzi panel ndakasvika pamba pavo wakatopedza unga 30 minutes ada kutobuda mumba kuti ndimuone makumbo ake unoti kudai haana achitofamba zvakanaka pane pabhiwa panza nafanira kuti hamuna hanzvadzi here pana mukoma ari pano pana ari pano pana ari amwe acho ari amweni ana mukoma aripanekura nendinoziya isina kuuya yakatokura kukundaya unonzi anoya une chishoko pakajobe aiona jobe wakati kure kukunda aya mana panaya ndati kuti ava kava vauya kutsvaga edha chiprofita kana n'anga mwamambo asi pane paakatomboenda akatombozwe zvaakazva ndaabvunza andotsenga anofanira kuzvitaura izvi izoita related nezvimwe zvichabuda munhu zvatsvaingadinini ndataura kuti zvichabuda muno ngatite tebho imwe chete ndatsvai ndataura kuti zvichabuda muno paina abatsira zvinenge zvichibuda ngekudini ngekutanga asi kuna amwe anhu kanonga kari kechiilezvi ndambozvitaura tinoita anhu manje munomu ndaneta zvematraendera pane anhu akawanda anouya munomu anouyako ndoyandazoburana neudhara uya wakati tsvakisa maprofiti ekuti toonoti themba muroyeri asi pakapuwa themba uroyi wakanga aripo saka zvimwe zvacho taneta ipapapa pane varipo ipapapa dambudziko rine mwana uyu uchazozwa zvabuda kuti ndakambozvizwa
but hatisisine tine tiri kuitira hedu futi time nekuti taneta munhu unoomoka ega kuti azwa kuomoka iwe muri kuti hapana uruziva ese ndaabvunza amwati tatotanga uzvizwa riri but uchazwa kutaura kuti handizozvinavo akangana kuti unonga anyepa anhu adazonyepa maningi kudai but nevertheless imwimwi mwauya semhuri makadaro it's okay vamwe havadi kuuya kuti vaobatwa saka imwe mawirirana kuti mode kuti muzwe kuti tiri kunetsa mwana wechii wadi ndikati pana zvandakasiirwa ndichimweni chazoti vana baba vaone kunyeruka ndakati musi wasina kuya pesa ndakaenda korwa hondo pana mukomana korwa hondo pana mukomana zidoro kuti semeiramba kuuya kudai ndikatambudzika ndikamwa mushonga ndikadini ndikasungukira kuhospitari 2 times zvaimboitika saka manje apa vanhu vechizvitaura vanoti unopenga kuti nindonga kudini kungokukarakakara zvekungongoya asi hama dzinoti mudzimu unongokupenga unopenga ndozviripo nyama dzichazongoudza kuti hama majobe acho auya kubudikidza ngekumwa mushonga ngekutambudzika ngadai ndisitoripo majobe acho auya havana kuomira ipapo mushonga mpona ipapo pajobe ipapo ndakamwa mukoma vanozviziva vamweni vanokoma vana baba ane vachizomurwa ngeshungu dzokurwadza kuti chii mwana sei angomwa mushonga saka jobe ndiyo nenyaya dzacho wangatongatenga zoke hatichadi lumhanya pakusvikeko dzekuzwa mambo kana uyu unozviziva muri kubvunza kuti ndiani anoziva arikubetsana pano kuti uyu kuti chitaurira kuna mambo peno zvacho tione kufamba tichitotarisira kuti uchataura zvinozviwaaizetataakutenga mukano inini hapana nyaya inoitika mufamily isina 1 or 2 vanonga vaziza saka tichibvunza batina nditi kuzomanikidza vanhu bozi mudare muno handimekuya kutosumudza nzvimbo kuti taurai zvemunoziva bozi tinoda kuti tibatsirane kuti tizwe zvinotobuda pamwe pacho tei tisikati macases whereby we preempt but all the same toda kuziya toone kuti tobatsirana ndozvinangotaura papo kuti information yenyu yemunotipa inotibatsira kuti tizive kuti toita tofamba sei zvine zvakuzobuda tinogona kuzobatanidza tichibatanidza madhotsi tichizokubatsirai iwewe ndiani zita iwe ndikati pandakambofamba naye zvishuwa dambudziko rakatotanga kare zviro zvezvozvo ndofunga takatosara tichakatsonga baba namai ashaika teindochengetwawo ndofunga baba akatoshaika ndiri grade 4 ndosara tichichengetwa nanamainini aya anga achakatotsonga ndikamboenda kubasa ndeitoachengetwawo teichengetwa ndibamuni anga rijoni baba anakomana amweni kuti asikuya kudai saka zvadaro koma pane pandakambofamba naye ndafamba naye ndoti mukunda yomboya kumhatso ndingoti mbofamba teshe saka tafamba tese tasvika pamunhu wakatibatsira wakati hanzi ndinoona mwana uka pana kutoshanda ndiye pane mhepo iri paari asi apa aikasi kuuraya zvairi kuita inoda kusimuka kuti ioneke asi kunonoishandi yaimboshandisa munhu waishandisa wechikuru munhu wochotamika asi pana kwazondokoitengawo mhepo yakushanda ndiyo kuita chii kuita mari asi pamhatso apa ndo painogara ichienda koshanda kuita mari muri kuzviona saka mhepo iri apa aisviki paari ega inotenderera mhatso dzeshe muri kuona asi pane munhu yakabata abata kuti mhepo iri panapa ndikuibata irekete ichobatwa mhepo iri apa ikareketa asi yaibata munhu ndikatoti munhu yakabata ona mukoma asina kuuya yabata chiro chocho choreketa chikati ndokudzoserwa kwai kwangu ndaremba kushanda anichadi ndokumbirawo ndidzoserwe kumhatso kwangu ndotobveyo mukoma ndoaona ndaona ndoti kune dare saka musosandikati ndingati ndikudare ichobva ndipa $20 ndikazi inini $20 enda undizwira zviri wozodini wozwa zviriyo aya akutoya kudare ndakazoti mukoma ndotofona mwapari ndakuuyeyo
utoti mukoma aripo ngitapana ikasaka pasina chidzokerai ndokuti ndo amwakaona nenyaya here ikaza eya ndo anodini anondishainjira kwandinohamba ndiyo angozvitaura ndo andozwa kuti ndo anochikuitawo pandiri amuruzhona ndochiti no problem saka nyaya iri panapapa inanga ndipa $20 ndakuti ndakudzokera saka ndakadzora ndakasvika ndayawana mukoma mukundo uruzi chinyi musoni ndikuende kudari futi oti ina ndendiyo amweni tongenda ikaza nyaya yake anditoendiyo ndakatoganda kasaina kudhaya ko nyaya takatanga kuenda kwa mambo kwandima wakaimangara kwandima ona edaidzirwa eita ndendiyo muruzhona ichobva yakorera kwandima ndima akati munonyira ikorera mambandi toenda kwachivhunza uchoti nandendiyo unoona uchoti nandendiyo maendeende mundizwira kana ndabatwa endiona uyo ndisunga saka nhasi kwaita tada kuzama kuafonera kuti tionesane foni yawo ipindi last time patada kuya unono pakapedza 3 days pakavharwa pasina right chona nyaya dziri muno mudare kana kuti toti dziri mani muno dzimwe chete ndo assessment yandanayo nemaonere endaita kogarawo kwendaita pabhenji panapa hapana chimusoro arodiwa hapana muroyi uripo urikuzikana uri kuramba uri kuti ndode kuona unondidini unondisunga makakazi chipolisa sunga munhu ndinoenda kumbosa pamusoro pane patakasvikepo ndoti no nyaya inei ndikati pai uchoti pai ndikutoenda uyo akauya futi pashopu pangu yekundinesa mangwani kumwe ndoenda kamabheke kupolisi kupa peace order yekuti watondibata weshe musunge mufarire wandowaendipama hakuna peace order ino senza masenzeriwo dai kwaisenze peace order kusina mambo be taura zvepisoda kachirungu koudoko pisoda zvarikutodapa chandomere zvarikutoda imwina kuti musi wedheti kana kuti musi wa16 koti tumwe mapurisa nemahelicraft chaiwo otosunga kuyo kupinde munomu pamutambarazuro kuna akatoiswe cheni chaidzi kudai kwakuiwa naye padarepo cheni marikiti chaiwo kudai takanga tatoripo zuro ya unoziva zvinhu zvacho zvinozopinetsa pamutika zvinenge a little bit beyond our jurisdictions. We still have to sit down nelocal government totoita futi mamwe maplease to the president macases edu isusu semadzimambo akangofanana nehigh court tinodhila nemamedha cases rape, robberies, theft, you name it. But operations are very restricted when it comes to apprehension. But apprehension, ati unogona kubata munhu ka voshaya kuti ndomudii urikuona tine nyaya dzakafanana nedzo hatibvumidzwi kuita keep someone in custody unless on behalf of the police. Police haidili nema-civil matters directly unless yapuwa order na-magistrate we-civil court. Isusu hatina direct order yetinopa munhu wofuti. Those are things which are still being worked on. Kuti tiitirwe custody yenuwo isusu. Civil yaane custody munhu anogona kuchengetwa kumapurisa on behalf of a civil court. But isusu hatisati taanayo baiyo, hatisati taanipa yekuti munhu hatineta aende kovharirwa pachimanimani kusvika musi wa16 panenge paakudawo transport inozobva futi kubata munhu uya kumuunza kupi kudare kuno
ipapo tichine kachallenge, but I think zvinhu zvetinoda kuti zvetiri kutoita izvozvi tichidai tichidhila navanhu vakadaro ndo zvinozotibatsira takuitawo mameeting kuti aiwa tiri kusangana nemaproblems aya uyu wanga rutaura yekupi wati wakaunzwa kupi kudare wani yanga akaita sei wakasamunwa 3 times ichiresista kobva patotumwe pachipundambara pane mapolisi zero kobva totendai mumutora obva atosimudze mutaya kwautenda kwautomuvachiyuza masamonzi aya isusu masamonzi atakatinawo anga ari masamonzi ekuti akakwana 3 munhu makamupa judgment message of court will go and attach yewarrending of arrest polisi inonga ichida munhu iye aine criminal offense iwe akandomusunga akachibva akandopinda mukotidaina kwautomusungu kwakutogadzikwa apa pamberi apa kwakutaura chief on the day in question ka iye ndozvendotaura kuti unoona kuti isusu hatigoni pakubata munhu a day or 2 before because hatinaba anenge akutochaja koti ino nekidnapping tingagona kumubata on the day in question. Imwe munozoona kuti mwanhu wakadaro madhei matare esaturday nesunday haaoneki muhamwamona mande friday mumushaya saka izvozvi zvitinototaura tiri muno azi ane bhizinesi ka unenge achimari akafanira pana onibani papepa na mupurisa akatoudza mupurisa kuti nandi atanduiyo akatorambirwa nanduiyo ndekuti simiti wakauya chita noisi pashopu pangu nemapepa akarambirwa mapepa akazoendesa pagrupu mamwacho ndita kamadoaitano masoro itakaberemeida ini zvindiri kufunga apa uyu munhu wakadindururani saka imimi mwese munokwanisa kutongoinomba kwanzi musikautaura kuti hatisi kubva pano hatisimuke tese muswe kuti mangwana idare munokwanisa kutosaturday yake kutogara naye ipapa pake kusvika musimuke sunday yake ukabhuya mudare muno ndokuti iye hama dzake andasabhukani saka uri kuona kuti nyaya yika kwandima yeruzi yakaenda kwachipi ndima yakaenda ikakorereka kakatendi futi yaikorereki vasaenda wakaramba kuenda kwachipi ndima sabhuku akamusiya kuti ikaenda futi pachivhunzi hazi tete mafungo ombochitaura ndambomubvunza muzoda kutaura saka ndamusiya ini ndikaona hangu munhu usingadi kutaura ndinomusiya unoda kutaura ndombe mukati taida kukumbira kwemuri kutapa kuti dai kuna anobvunzira tobazwa tese zvidhedu kwakumwana dai kuna arume anobvunzira tikumbobatsirwa izvo zvenyu mweyo ngakwenda mberi asi taida kumbobatsirwawo ngaanhu uyo tombomusiya hedu munosunga asi taida tinomusunga sei iye ari kutozi munyika mwake mwacho masabhuku nemadzimambo akatomutadza unotodhikireya pamusoro changamiri ndikana ateta kuti ngatimbobatsira uyu akasiyiwa iye nawo ndiye keyholder ndiye nondotobata kuti uyu apone but totomubata sei kuti mambo wange wakatomusiya sabhuku wange akatomusiya inini haisi area jurisdiction yavo inini muri munomu ndinotaura sabhuku kuti munhu iyeyeka iwewo sabhuku munhu iyeye undoti auyepi akatadza kuuya mudare ngaarongedza abude bhozi iwewo sabhuku ndo wakamise handida anhu kandururani
iwo sabu ndoonaona mambo kuti mambo ndaya nemunhu ndokutaura kuti iwe munhu une maziso ari pahuma ungagarwe haane chero iwo vati hadii ndino handina saka akuramba kuya kudare ndinondobata futi sabu kuti munhu wakoyo ndokutora uye naye unoapa ndiruzivo kuti kwandima kwacho akadaizwa sabu kwacho akamutasa kuti ari ikoko unomuzuzurudza kubva naye kwandima ikoko kusvika pana apa muri kuti une kachimari nouwandu hwaainawo akaenda papolice station omakotamanyaya anoguma achita kuti hatichiroboite noise kumadzimunu asi tinoti mutinyorere bhari kuti tikoske baba pake mapurisa ari pasovata kuti imi munoenda asi tichamutumira mupurisa ungakutuzwa kuti ungachimonitani umweni koske ipopo vake ipopo havasikuite noise ari kuma titaya parati imu ndimi musharuka tinomusiyire munhu murapise vakaida zvakadii vomusiyira kuti vachiradzana zvakurema usazvidaidza wasusu iwo unogara papa zvine mapurisa ungaikoti vakati vari vegazo vainondibire mari dzangu pabusiness pangu vainoti noise kudai vana kuti kupolisi pati vope kupolisi netsamba votipikari kune mupurisa udhuze ikwe waaperekedza vakumukaosiye munhu waivatirapisa vanenge vachida mukamuti rapisa unobva ende kuti mandipomhoroi manditoroi orit unobva aenda komangara kwamambo wauchimubatire inoda changamiro inoda tsamba recommendation letter inobva pano yenyu leta yenyu inoenda nevanhu ava kupolice camp inoprova kuti nyaya yavo iri kuno kwamambo. Saka zvatabva kwamambo, mambo vatiti tiuye kwamuri mapurisa kuti muno tiende kuna Jobe tiende naye kudare tine zvatoda kuti tigadzirisane zviri kunetsa mumhuri. Imimi mati muruda kuti ndaikumbira kuti pamboita unomuonesa zviripo ko akabva ataura kuti hatina zvetinoita njobe undongari kuti totangira imoka oraitfine hani bandikachimari kunavo ndingatsigira shoko rubhe atetenere handiti baihamba haihamba rega tudo chinatauti zauda kuti tiungani tovatauti achipinda saka bata handisindidai tigarai